Makadi zita rangu ndinonzi Sekurugudu kana kuti SGP. Tasangana pano pa SGP TV. Anyway, nase ndine good news. No more sad news. Yes, tirikuziya kuti hamuna chamuinacho, hamuna chekuenda nacho kunoratidza hama nevabereki neshamwari vamakasiya kuZimbabwe. Anyway, SGP TV yauya ne good deal. Tirikutaura kuti isusu tine bhazi redu pamwechete nemagrocery, window frame, nema door frame, nema firiji, nema plasma, nema zenye kana kuti marata. Chaunongoita iwo kungosvikapo chete patiri kutorera mapikicha. Yes, kuno ku SGP TV tokutora wakamira padhuze nema sola nema battery. Wochitumira mifananidzo ikumusha ovaudza kuti ndiri kuuya. Iwe wochitungamira zvako nepasi. Kana wasvika ikoko usina chauinacho vakabvunza kuti ko zvinhu zviri kupi, unongoti zviri kuuya. Zviri kuuya. Damara watozogora kuti hapana chiri kuuya.